So Belama Chatunga Mugabe is posted kuti I don't do local podcasts ndosura BBC. I think allow me to rest musandifonere kuma interviews enyu mani. Ari kutaura apa Ola kana kuti Sparks nyazombondiudza kuti ndiani DJ ari kutaura cause paakabuda pai handiti Ola akaposta kuti welcome back my brother Chatunga Mugabe and then ndobva zvanzi thanks mukoma DJ Ola but kuinterview handisi kuya motoya murimi ndo patikangoona chete pakangoitwa discussion yepodcast. And then Orlando vatoti imwe post ya Ola was like muri kuda here mukomana kuti auye kuinterview. Amino takazopindura I can't remember what zvaakapindura futi. So at this moment mukomana ari kuti no I cannot go kuma podcast. I don't know manje kuti ndiani anga ari busy kumufonera. Asi tatoita move on zvedu pane mukomana. Tatotokanganwa existence yake kutomukanganwa zvachose ko iyo Tobias ariko here naye wedu kujeri uku. Pana akambomuonawo. Pana ari kumbomuvhizitira. Hatisatanzwa zvedu kuti chichi kumbonyatsoitika kujeri but anyway regai tione kuti mukomana achazobvuma here kana azorora kwacho kuenda kupodcast. Tozoti Ola anogona kwa Ola unozongoona ka surprise kungoti vanhu vanozongopedzesera vangozongoenda vaita give in because ane system yaanoshandisa. Aminoti system yape ipi yaanoshandisa chaiko. Mwana watungwarara nhasi angariko waniko like unongozongoona kwa Ola kwaendwa nevanhu vatisingafungire kuti they will ever go ku podcast. So let's just give him time to breathe, then it was almost achaenda here. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panya, if you are a subscriber, please make sure that you're subscribed and see you in my next video.